family nofara kuseka muri aiwa so kukwazisa kwese kumativi mana enyika kwamuri ngokutandai rutsigira unotiva pakati peino channel aiwa usati maenda kure pane vaya vasati vamboclicka ka please just subscribe izvo panofambisa nyaya hatisi pakushora hatisi pakudzikisira vamwe aiwa nyaya iripo tiri pakuda kuti nyika yedu iende kumberi utongi uri pachena ndiko watinoda utongi uri straight kwete zvokuti chimuti chinobvutka zvichitsaka aiwa ndo zvatiri kuraramba izvinozi nyaya iya yazvitsuka moto shure mekunge sadhak yagara meeting ichitaura iwo kuti aiwa tikuda kuti zviende mberi zvitangizwa ma-elections akaitwa kuzimbabwe asi free and fair election kana ramaphosa president of South Africa aiwa ataurawo akati aiwa no inini handisi kukurudzira zvakaitika ma-elections aya ndiburisei pazviri ndiburisei panyaya iyi zvaita kuti ivo consta chinochivenga rwadziwo nazvo apostawo futi paInstagram akaposta paTwitter achitaura kuti aiwa chero mukatiramba sena pachena kusvika pane utongi huri pachena utongi hunotonga nenyika yese kwete utongi hunotongi aiwa tiri kuratidza kuti nyaya idzi dziri kuenda mberi dziri kufamba zviri kudikanwa nevanhu vese but sezvinoite chingokupai kuti zvaapapi. Please like, share and subscribe. To the free and fair elections. Thank you all.